Alexi. We are entertained. Guys, for the people, I am now in Gokwe. Guess what? Tatenda ubachireo. Ndiatozondibatsira ko isazononoka zve ratotangira kusvika saka ndashandoita sei ndambofonera chaplain vaya vakandibatsira ndaiti pane vakandibatsira kuti ndimunge ndichiona stand nei vati handimo kani ndondoita sei ndafonera the other guy anombogadzira mota yangu anobhazira kuti panapa ndobvati handimo hamire kwaakaenda kani imwe rindoita sei so mandazogarika kuti idzi mandadzibvunza ndanofara patanzi ndichita saka anga asingapazive pastand vanati enda kuna vamusokeri panaenda kwamusokeri wobva wakumbira kuti one of the guys ipapapo adi akupereka aiwa totenda mwari akadiko vamwe vacho abrekeja so guys chavarekera manje zvazviri kudona jehovha wokwana mazina angu ndine here mwari vakasaya mombe dzikatunga sai ari kuofloda aihopa anokwana ndakarya nemunyovi izvi kuti ndiyekere matauzi ngapere ndakatambura kana hemba ndichati iyi ndeyashanzi yangu ihembe yandakapfekera saka guys ndasvika kuno manje saka padakufanira kungoganizwa kuti timba isvike makapeni atanga kutorufa transport ndiyo iri kundikwadza transport handisi kundodii nerenanoa chikwereti chetransport pakaipa zvoda manje munhu anoziva nawo kuti unobva toita payment plan transport yangu odisvika vanhu zvino handisati ndaziva chambozama kuti ndidzokere futi kukambani timbe ndovaza kuti ngatitenga payment plan zvinobuda here kuti moisira timbe ndochipesa pa2 weeks amanake uchitomaona kuti amtanga vada kudona chifambo chadzaukuchimwe idesign yacho taridza ac varadziva chironowani matauzani ekurufa iyo kuri sei kubasa kwako tatendi wandibatsira zinamboiti mwana mangu ndakuzoti utindeka kuya kwavaiti kulezha handikuzivi handitomukuzivi handikuzivi nambonoryawo ikoko ndichipembererawo wamatayo ndichipemberera mwari hamuzione ndikweretesei chemari imi ndisitsetimbe pano pata bheke zvimasvitsa timba yacho inowanika nesaa tichirufawo mwari we haya kufanira kurufiwa ndakatambura kwati mwana mangu ndimboona kuti in 2 to 3 days paweekend apa pasingamari vanhu vachitoa zvakamira sei ndozvakandabvuka kuti panoda futi kasemende panapa zvozvana nesemende panoda futi lod repitsend zvangu izvi guys at least birthday rangu rasvika that's my birthday
White. Oh my God, come and see. Zinta iri pashero nishipo manje. And this celebrity. I am a celebrity. Tell me. That man is Zinta to go with me. Tell me. Zimtelele. Iri pa Jane baby. Asindino market zvangu Zimta zaifanana pa mashare. Ma market randinoita Zimta usika kuva ma clients angu ka. Angi. Zimtails, where is always Zimtails? Yashika, aiwa. Sakanaka morning taita mulungu. Kana mugoko vanova nondifila. Vanhu mugokwe, ndavingwa Zimtails pane vajeni pangu. Mabva kuBulawayo. Kose muchiunza kunoku from Bulawayo. It's like Mukwekwe. Andi makatenga koko. Okay. Mukwekwe pani kwa now. So it's no kwakati kuBulawayo. Ino kwati imwe order okusiya Mukwekwe. Ngatangobadana ne. Okusiya Mukwekwe dimatango. Saka vayarara vakwazi kuti vatore phone yavo. Kusa Mukwekwe. Vane sasa wozoita. Ida side boss from Bulawayo to Mukwekwe. Sapa makutodzera Bulawayo. Bulawayo kufanana yana. Saka taurai nendevere muchidi kurokotedza matails. Taurai. Angekhulumi but amhlophe. Aya, mutaura ivi. Mutora saka chidzi. Andishona. Koi mutora ngela mutora kalanga ka mutora ndevere ka mutora. Imwe olange. Shona mbuchi. Ishona. Koi kutongeka bendera. Okay, ndakuzivisa. Yedayilutwa. Muchandizivisa munotora. Ashuna yedayilutwa. Munotora tonga. Muchandizivisa rimwe gore imimi. Akani. Hayi, ayishona. Muchandizivisa. Shuwa kuti udza kuno muchakuzivisa kuti ndasvika baba. Alright. Inzwa indevele. Ndevele? Ayishona. Hayishona. Kupi? Kwagutu. Papi. Kwadewe. Indobva kwagutu futhi. Kumapurasi kwa Masema. Kwasi yemuri kwani kwa Kamanjera Kalasabi Muchido Basopo Fanisai. Shuro kupetero. Betero chobadarika. Todarika pa choga, todarika pa na mise airabwi, toti kwa gundu ndo patopona. Asi mugari wakuti muri pa Masvika pamba ngomna zvoita mwari ndimborosei. Zvoita mwari. Masvika pamba pa. 300. Uya mani vanhu vandione kuti ndavingwa neZimtails. Yandivinga guys. You don't understand. Vakadiko. Yandivinga Zimtails in Gokwe. Ndinofunga kuti kana chitaura zvokuti Zimtails vapwa ndonyepa. Ini even my clients angu ese ndinotovaudza kuti torei from Zimtails vapwa ndonyepa. And also they do the payment plan. So kuna mwana wangu asikazivi. So you know what I did? Quotation E, when Zimtails vaifamba maraini. Vaifamba maraini handisitombo, but I took Beige Bridge those days. That was 2024. Ndobva vadi vatotapuwa nhamba dzenyu nevana sekuru Beni. Vana sekuru Beni katombo atuka kuti mapire yawo nhamba dzangu. Handisikazive. Ndobva zvanzi chaiwa kuti taona muri kuita sei mukuvaka. Ndikati ndiri kuZimtails hazvindidhurire here. Zvikanzi aiwa tipei chi regai ndikudhirowere bva atondidhirowera yekera yake yese angatodhirowa apedza. Mukomana uya ndobva aita sandi quotation. Quotation yangu ini yakazosvika kuma 4.9 something including transport. Okay. Dani munozviona. Saka vamwe vasana kugurisa izvo na ngirege.
kana usati wari mari dzako dzakakwana. So now ndobva ndati inini mari idzi dzandidhurira dzamukutaura kanzi kana munoshingirira 2024, meaning kuti 2024 ndane quotation yangu hainambochinja. 2025 ndobva ndambobhadhara, ndabhadhara ndasiya, ndobva ndamboti ngandisiyei nazvo, ndobva ndazosara kuti nechikwereti, ndobva ndasanga futi kukontinua 2026. Ehe, ndobva ndapedza think ndakapedza neFebruary. Ndobva vanditi munofanira kutaurira futi boss, ndakazoti inini handigoni kuenda kukwekwe kunobhadhara matiles, saka ndokwanisa here kuti ndibhadhare kupi kuHarare. Ndobva mukomana aita liars akati it's okay, endai munodi motaura navo bhadhara. Saka ndikati vatsanangurira mumwe musangana ne$35 3 na 5 namwari kuzimteus tatoni receipt yo guys, ndakuranze $35 ndandakaenda nayo kuzimteus guys. It's funny vandikuuza ichokwadi manga mune basa renyu pamoyo ndandichida kuti zvipere. Mumwe musi ndikaenda ne40, mumwe musi ndikutozvifunga guys nekuti mateus angu auya ndikufara guys, you don't understand. Saka pesa pane yawana $54 ndaienda nyangwe ndikaenda ka3 vachitotsona ndati kana ndabhadhara ndoti chindiratidzai kuti ndasarwa nemari kusvika ndapedza guys. The day randakapedza ndakafara, ndakapembera kuti zvishoma. Saka mukomana uwe kuzimpezi ndofunga inini bonza nanzi ndimuudze ukukwekwe, ana uzokwanisa kumuudza. Ndobva ndatozomufonera last week ndikati mateus angu ndakumada before Easter. Ndobva atoti amakapedza kati andakapedza vatondisendere chikodhi wati zvachoni, ndobva atoita matiles vakutopedza vakomana. So normally inini kana ndakutozvitikana ndazvitaura kuti kutira maclients edu kumberi normally panouya matiles. One thing I've learned about matiles, musangotora vanhu vemustreet kuti ngavauye vaoffload matiles. Tase inanotosa apo padhuze ndichitaura maoffload ravanoita haaoffload winje, anoputsika kana mabreakages vanhu vekuzimtiles vajaira kushanda nematiles. Tatai matiles vanenge vakamabata kauya padhuze urati hamunoona kuti akadaiwo soizvi. Izvi ukatora munhu ari ukoko haazvigoni, anopwanyika. Saka inini paangatotanzi kurungati ina ndobva ndikuzvinzwa vanhu vekupi, vanhu vekuzimtiles ngavandi offloaderi totaura from there. So maoffloader kana lese wabhadhara mari yako yematiles vanoti nebva yapera, indasingazvizivi kwekutanga ndochokwadi. Saka zvemaoffloader izvi ndakatozozviziva tathingi nekuda kutanyanyakura machenda nevanhu vacho zvemazimtiles zvozvizvizvi. Saka maoffloader anenge akatomira ega, saka unofanira kutsvaga mari yemaoffloader. Haikona kuzoti chero wakati vanhu vatichinjira, kune vakasiyana vanhu ava vanotobhadharwa amoshoni. Saka ukada kuti ndotora chero vemurodhi havagoni kuoffloada matiles, unoputsirwa. Mukatasa pamwe pavachabva padapaka mabreakages achasara pada panenge ari mashoma, which is reasonable guys. Hapana panozosvika chinhu chisina mbotiwo chikakuvhurika hamba babata uda semariji mariji ayo arikuda kudzikirwa. Yakudo guys, tatenderwa ndikurodze ivi kana ndikeka kazi unodada kudada nembe yefamba guys yo mbombi kutondisira kuti nditenge kwavari ndoda kutochigaruka. Guys, do you still remember paya pandati ndabirwa timbre yese yanauyu ndakabirwa yese tasai matiles angu kwaakasvika kwaakandosvika amozvoni. Saka ndima ndachikudze tasai chomotora magambiro anochita kutongosvika chibatwa nepaegerapo.